Pisa ndipo mvure kumwa. Ndikumbira mvure kumwa mukoma. Kwali yangu. Ndio kwa mfuko refresh. Guys, come here. Ndivurira. Uyai pano. Ndipa life visaizi mura. Ndawisa mwa pensai. Ndimbori pa life. Uyai kuno guys. Uyai pano. This tichachemedzwa nezvinhu zvisina basa here. Uyai pano. Right. Uyai pano. Hey, Pana, we have to talk. We have to talk. Uyai nyatsodedzana zvenyu. Wandai, uyai makawanda. Uyai zvenyu. Uyai makawanda. I need to talk. Uyai makawanda, I need to talk. I need to say something. Nyatsoteganai muye zvenyu, teganai muye pano. Nyatsouyai zvenyu, chimbouyai kunoko. Don't worry. Nyatsosvikai. Right.
Masquera say nyatsosvika zvenyu uyai zvenyu uyai kunoku ndimbonyatsotaura zvakanaka. Zvenyu uyai zvenyu uyai zvenyu uyai zvenyu uyai kunoku. Uyai hanyatsoungana izvenyu. Svikai sapamura. Svikai zvenyu. Svikai. Tonight, how are you guys? Listen. And listen very carefully. This is the first and the last that I will speak, and I will speak without fear. Take note. Without any fear. Ndikutoshoka. I'm actually in shock. Uyu Passion arikuti ndimbobvunzawo. Passion arikuti inini ndakataura nezvake. Chimbondiudzai kuti ndakamutaura rini munhu anonzi Passion Java. Chimbondiudzai. When did I speak about Passion Java? When did I speak about Passion Java? When? Huh? When did I speak about Passion Java? I will speak today without fear. I am not afraid of anyone or what anyone will do after this life, but I have to speak and I am saying it. And after that, do what you think you can do. You understand? Maraba akarwara. Murunzwa. Maraba akarwara. Ndakafonerwa inini ndiri ku UK. Maititi Maraba ashaya anobatsira. Maraba ari kurwara. Vese nehama dzaMaraba, they called me. Yeah. Take that Passion Java. Batsirai Maraba. Noise ndiri ku UK. Because people know kuti ini na Maraba nakapfupi. We always hang out. Besides Jokurwara, we ate together, we do stuff together. Ne? So people approach me because they know we've been friends with Maraba and Kafupi. We come a long way. Ndinotomboenda ku airport. You guys munondiona, ndichishuta, ndichita say. Anditka, you do remember? Do you remember? Kuti vana vandaitamana ubaudara. Ndafonerwa, you guys, didn't you see me sending $600? Hamuna here kundiona ndichiisa $600. Hamuna here ndida kuti communicate. Hamuna here kundiona ndichiisa $600. Zvichinzi pari kudiwa scan anditika ya Maraba. You understand? Hapana mari ye-scan. Tumira $600. Ye mari ye-scan ya Maraba. Shugeta took the money. Akatanga kuenda na Maraba ku hospital. From airport, they did a video call. I think you guys saw the video call. Dichitaura arisei. Kushika vashika pachipatara. Marika badarwa in my eyes. Maria ndakatumira. Ndikachemera vanhu vamwakasenda maeko kechi. Guys, let's help Maraba. Ndakatomitira prayer. Anditka. Ndakamitira prayer. Zvakanaka.
and then maraba novanzi atwa scan ngadzokere kumba anozorora. Scan yaita sei yakavwa. Anditika scan yanga yakavwa ne 600 yatumirwa nani na maititi. You understand? Dwisisai apa, dwisisai panapa. Anditika maraba arapa akamirira chi scan yake akamirira chi zvese mari ndabhadhara ndakaendesa groceries worth $200. Anditika ndakaendesa mvura $400. Can you calculate 600 plus 200 plus $400? How much is that? Let's talk. How much is 200 plus 600 plus 400? It's 1,200. Do you understand me? Makazona anditika from my own money. You understand? This inner intention, you people know I help a lot of people besides maraba. Munondiziva, guys. You know me. Anditika ndinobatsira vanhu vakawanda straight without kumbotsvaga kana kutendwa because ina handizirichika. Ina handidrive Lamborghini ka. Ina handidrive Ferrari but ndinobatsira. Handina imba kuAmerica, handina ma-slaves, handina ma-servants but ndinobatsira from my heart. Because ndinoita what I can afford. You understand what I'm saying? What I can afford, I give out. I am not rich, but I give. And that is my gift. Being a giver is in me. Okay? Not because I want to show off, but that's just who I am. After maraba arabwa, ndakazonzwa kuti kwaenda ana passion na mawindo. After. That was after. Take note. That was after maraba enda kuscan. Where were they when the 600 was needed for a scan? Where were these people? No, I need to know. Where were these people when the scan was needed? If he says he was there for maraba with his therapeutic bed, as he says it, he was not there. Vakazo apia maraba ato testwa ato nzichienda kumba. Do you understand? Passion akatenga mbeda. Alright, kana akatumira maraba mari ngaandirakidzo receipts anorakidza kuti ndindakaitisa scan ya maraba. We are not fighting kubetsera vanhu, but we are saying ngatibetsere ine moyo, not nekutaura nekuda kuonekwa or ne pride. Yes, I know you. Passion, you have money. Yes, I know you are rich, richer than me. Yes, I know you have power. And lately, you want to control the world. But let me tell you something, my brother. You can never control me, and I refuse to be your slave, no matter what you say or who you talk to or who you are connected to. Let me tell you, Passion, I will tell you this today. I am never going to beg you to be your slave. I am not your slave. You have never given me anything in your life. All you did, you say me, ndokufonera. You call me every time, post this, post that. Ndakakuti, why do you want me to do free things for you? Didn't I ask you? Why do you want me to do free things for you? You pay, just like you pay veseba ongo chitaura. Nyaye motkari iwewe, Passion. Do not call me. Nyaye motkari ya uku danzi ndakati nditengerewo mota. You are very crazy, you Passion. Antina motkari yangu. Antina motkari zangu ere. Mota ipi ndaka kubega iwewe. You called me. Ndikakuti ende undiranza anda ati zivane. Is it not my window? Is it not my window who approached me? Is it not my window who approached me to say Java atu mututore ku airport? Is it not my window? Is it not my window? Is it not my window who called me akati Prophet Java vari kusvika hande itinovatambira? Why are you saying ndakaita kucheka dzafa ndakauya ndichida kukuona? What's so special about you that I come? What is so special about you? Yeah? Yeah? What is so special about you? You want to andizive maititi andivazive. Iwe ndandisingauye kuchurch kwako hereo maskati uchindinamatira ma-afternoon prayers yo. Ndandisingauye. Why are you talking as if you don't know me? Why are you talking as if you do not know me?
You say, hey, my titi ndakatanga kuvaziva pa airport. Wena? Didn't you? I used to come to your church mna first uchindi na material. Didn't I pay my $20 ekuna material newewe kuna first? Wakutara danzi ndinomuziva. Hausiri were wakati mawindo auyozo ndikolekta. Ana kundikolekta mtown kuti ndoda kunoona pass ande chinotora Java. Then I came, then you said stream live. Then I streamed live, you are saying kuti vakauya. Do you think if you look at me, do you think I am that much of a beggar who relies on your wealth? Do you think? Look at me right now. Do you think I can beg for your wealth? Do you think I'm a beggar? Listen up. I'm a single mom who works effortlessly, tirelessly for her children. I don't beg. I do not beg you. You understand? I've never begged you for money. I've never asked you for money. I've never said anything. And if you're talking about the picture, I have the picture. And you know the picture. Don't you know the picture? Utero danzi vakati ndine picture yenyu. Hausikuiziva picture yako yanga uri muhotela. Hausikuiziva ere. Picture yanga uri muhotela hausikuiziva. Yeah? What are you saying, Kutanzi? She said, I have a picture. Don't I have the picture? Can I put the picture on social media? Yeah? Can I put it? I did first before you. And let me tell you something. You want to control the whole of Zimbabwe. Listen up. Me, you can never control me. You can only kill me. Do you understand? You can only kill me. You understand? And the kuchke passion. And the kumbo kuchke for one day. I deal with a lot of prophets bigger than you. Bigger than your size. Do you understand what I'm saying? I deal with major prophets. Not you, Jana. Not you. Do you understand? Not you. Do you want to come and show off here because you control everybody? You want to shift everybody into your cult? You think you can shift me in your cult? You think who do you think you are? Who do you think you are? Ndaiya kumapreze kuchechi kwako tichibhadhara $20 auda kutora dhanza handikuzive ma $20 ataibhadhara yeprayer waiti aenda ma $20. Who do you think you are? You want to come and rule? Me, I work for myself, Shamari, and get married the church, Shamari. You understand? And did get married the church in Nini? Don't get married yangu yema oko. Ugunzwa. Don't get married yema oko. You understand? I don't lick your ass passion. I don't lick it. And I'll never lick your ass. Do you understand me? I don't lick your ass in Nini. Urunzwa. And the tombo kunanze java usetoka mbonpa sendi. The other time you lied to people could you gave me 500 US. Wakandipa wire. Wakandipa wire you wakanipa 500 US. Boss no dambiri. You want to be worshipped. You are not my God. I worship the Almighty. Not you. Do you understand? I worship God Almighty. I don't worship passion, Jana. Do you understand what I'm saying? Udakutaura janki panapa uchitaura uchindiudza uida undiwanzira kabisira andizi Mickey Mouse inini andizi gorere gonzo andizi ukunzwa andizi gorere gonzo. Don't dare me. I'm not afraid of you. Makaita seti ya penyu mkati hey mawindo antimirire pa ningirikini pa airport. Who do you think you are? You think you can control the world? You think you are the one? Are you the beast? Do you think you are the beast with 8 horns? I don't bow to you, my friend. Motkari ya urukutaura iwe ukutanzi inini ndakatu ntengere motkari. I buy my own freaking cars, sweetie. Wanzwa. Nyangwe zikaita diki siri Lambo, but I afford them. My own cars. Do you understand?
Unoda kunamatwa ndiwani wewe? Listen up. I deal with better prophets. Better prophets. I can't even mention their name. Vandotaura nawe inini. Do you understand what I'm saying? Santanga ndizigorere gonzo inini. Aunditsotsenye. I respect you. Don't disrespect a woman. You've already disrespected me. And if you think you have balls enough, I will tell you right now to face me. You understand what I'm saying? If you have balls, face me. One-on-one, me and you, passion. If you want a fist fight, let's do it. Usatumire vanu. Uyawega sha. Unzwa. Usatumire vanu jama ina ndikukwate sha. You think I'm afraid of you? All these people, they lick your ass because they want money. People lick you because they are starving. If people had their own money, they won't be praising you like this. And they know the truth. They know the truth, but they can't tell you because they are afraid. You understand? Kana sendi. Kana zviri zvavo utero tanzi madam boss uri kuiziva nyaya behind iwewe. Wanzwa, usaite kuti ndikutaure zviri deep iwewe. Wanzwa, usaite kuti ndikutaure zviri deep. Wanzwa, ndokupinda. You always look for attention. You are an attention seeker. You want to control everybody because you know pinda kwese because you're a prophet. My friend, I know real prophets and I know real men of God. Marine Chitema, guys, let me tell you, if you don't have money, no one will listen to you. Even if people know the truth, they will still worship you. I don't depend on you, Sha. And dinagana sendra onondi pa wewe. What's up? I don't depend on anyone. Iwe, ndiri wani chibrashiti chino shanda, ndo shanda ndega, iko my latest scan, ndo kaisa sendi pa ponto ndai kukumbira motka. Ndo kumbira motka, ndo vamba netsoka. Ndo vamba netsoka ere. No penga iwewe, ndikukwata nditombo kukwata chero kandishaisa mkana mu industry ndakapinda ndega. I'm not afraid of you, passion. Those who are afraid of you will bow. I don't bow to you. You understand? I don't bow to you. Controller Nika yese, not me. No, I refuse to be controlled. And the kukwate whatever you are trying to do to me, it will not work. You think I'm afraid of you? Who are you? Uda kupindira nyema window, my window akanditira live wakadu umutsira uti my window usaitire mwana life. How old is my window? How old am I? Akatira tuda kukumira ku airport ne mamonya ndo matongero akutwa nyika ere. Ndo matongero taundi zita isawa uchechwa ko jibali $100 ye prayer ere. Unokwatwa nema unochengeta chani chengetwe newe nini and chengetwe newe ndazviramba you have never given me a dime. You understand? You have never given me a dime in your life and I don't need it. Drive your Ferrari, your Ferragunda, Lamborghini, Lamborghini, whatever you call it. I'll drive my small cars that I work with my money. I do not eat church money. I'm not a money maker in my church. You understand? And this is the money maker with church. And the tolerable Mariama prayers. You understand? And the tolerable Mariama Emina training. You want to challenge me? Come face to face. I'm a whole army nini. And the tombo and the namun wando kwata and the kwati. And get this in your thick scalp. Passion Java. Real prophets who have been donating. Why is your own donation so special? If we mention prophet, look at an angel, right?
He's been helping a lot. Have you ever seen him bragging? Bragging? Look at an Prophet Makandiwa. They do kisa. Have you ever seen them bragging? Why is your own different? You want to come and brag every time. Uno tolerate ochi accommodate kwa because une mari. Yeah? Uno accommodate kwa because une mari. That's why people accommodate you. Because une mari, that's why muno sachingo tukataura unoti boss. And this boss wako kaina andivatinewe kaini passion java. Andivatinewe. Why is it? Saka ndimbo ofenda kaku respect. Ndaito ku respect abatana. Respect echo ndatoishaya paburi. Why is it? And I will say wakandimisa. Whether watrachi, whether ukatumira wakomana, whether ukatumira black boots. Listen up. Iwewe na ma window and the list is endless. If anything happens to me, kana kutindaro wane boys, ndiwe top suspect. Because ndiwe uno initiator, sterekishin. You think I'm afraid of you because nenda kanyarara? Nufunga ndo kukwata iwewe, andina muno ndo kukwata iwewe. Uri mvura duku stereki panyadze kukwatisana. Ukunzwa? You want to brag about having money and Lamborghini, the Mariama orphans. I don't work, I don't depend on salary. Leave us, the poor people, to depend on salary. At least it's proper. You change my number because of me watching the chaga every time. No paying us tereki. You changed my number, you already on the chaga. That was my messages. I wanted to post this. Let me look for those messages safe. My message I only send that yandaka zokutumira kuti iwe kana uchikwanisa kutengera taira motikari ka ini ndikaposta nditengere motikari yacho wakuti ndakakuti ndikumbire kutengera motikari yandakambotanga kutenga ndo wakaitenga. You think you can destroy me, a whole woman like me? Urutamba nemuna siri yesha. Tamba nemuna siri. I don't need your dirty money, Sha. And did get Mariam Yagadaro. And did get Mariam rituals. And the Bati. Hey, my chita and Zive Nasa, Ochandi Zivi. Ochandi Ziv, my prayers are going to take $20. Wongosing and Zivi. Wongosing and Zivi. Wongosing and Zivi. You want to control the world. Are you God? Don't you kuna mata mwari? Don't you kuna mata iwe? Unopenga irewe. Wait, let me look for the text. Let me look for the Ningirikin, for the text here. Let me look for it. Wait, guys, Musa Vepanap. Don't check my text. Garai mubando yaita utumitwa muranda na passion. Nekuti aninga chigovera mari. Strategy yo ye kugovera mari ndeyekuti murambe mchungu mti ye wakanaka. Nyangu wakatadza ye wakanaka. Nyangu wakatuka munhu ye wakanaka. Munovarwa nemari. Evil people always nourishing their evilness underground with money. I don't beg you. I don't beg you. Mirai ndichage my message antati ndinofonera here. Mirai makadaro. Hold on. Mirai musabve. Let me look for passion Java. Right. Guys. Ndamawana maningirikini. Sorry. Nanambo. Nanchichaga ma ush. Nanchichaga my messages. Ndamawana my messages. After this life. Ndichama poster. Mugunzwa. After this life, I want to post. Namawana alipa phone yandu kushandisa yoyi. You understand? Ari kuposti ari kushandisa yoyi. Ari ku phone yandu kushandisa yoyi. Anditika. Ndichama nditata anzi anditata uri neni. Ndamawana. So I'm definitely going to post this attention seeker.
You think ndinofana kukutya nekuti zvoni are you even a real prophet? Are you even a real prophet? Only the poor people get tambure sha. And tambure kana, not even for 1 minute. And tambure andimbofenda kukumbira mari java unorota iwe. Ari mufoni. And the last time he even hacked my page, ask him. He hacked my Instagram. If you do not bring my Instagram in 3 days, I am going to expose you. Akadzosa Instagram yangu in 3 days exactly. Do you understand? Khala utoradanzi maititi on a personal level. Wakanga na $20 edata ibadala kuchichechi chako. Uri prophet wechiwa onda kuswera uda undikwatisa sha. Ndine ma prophet ando respect andisingambofokana ndichitaura pana. Not iwewe. And ndakatobvisa respect yekuti prophet uri passion. Wanzwa? Vanokuti prophet vanokunyebera uri passion. Kote prophet wangu nini no mega ndika ini ndatojaira kutukwa ndatotindivara nekutukwa. Ndatotindivara nekutuka. Vanokunyebera nene nokuti vanoda mari kwauri. Vachiuya vachikunamata vachikulika liki. Nandidi sendra kosha mari. Gara nechilamborghini chako. Wanzwa? Anditombodyeka kana umba kwako kana sadza reumba kwako ndiontorere mari yangu because ndaimbobhadhara maprayers kuchechi kwako. Wanzwa? Nokuya uchindishamisira utanzi I don't fight a woman uchindidhisa. You don't fight a woman. Why are you dissing me now if you don't fight a woman? Hey, makati nditengerei mota ngemadhambosa ndirarame necharity. Tengerana ikoko. Ina nditengerwe mota ndotenga ndega wangu. Anditengerwe motikari nini? Anditengerwe motikari waona. Iwo kana waimutengera ndizvo zvotengera naye. Waiziya? Ina unditengere motikari ndotenga mota ndega. Skwero uchida kuchika unochikidzira ani kwewo nekuti ukauya kuno kunoenda kumusoro ukototanga kufungwa kuti you are too special nekuti unoda kunama ina ndikulikesha kumba kwedu nditori nenama hama dzine mari doesn't mean tinotambura isusu tine hama hobo dzine mari kumba kwedu isusu we don't brag hobo ntoriwo nehama dzitoriwo nemaFlamborghini. You think you are good? Ndiaka heka no heka ma Instagram evanhu achiheka achidhinwa nemaviews achiheka achita seise. Ndakamutumira ndakukutumira message ndakamutumira iyo ndikanoti iwe return my Instagram. Ka photo kaari kutaura kaari kuti keni ngongo sinere shoti moto. Unenge uchite chine vamwe vakadzi moto kana uri munhu ane mukadzi. Ndaidaka kubhadhara iwe unoda kunditisa mahara ndiri mwana wako. Unoda kuti ndiposte mahara ndiri mwana wako here. Unoda kuti ndiposte mahara ndiri mwana wako. Nongo kuposta mahara unofunga kuti ndakashandira zvokuti wewe undipote ndichikuposta every time unoti post me usina chaunondipa. Of course kana ndichitoda mari. You act like munhu ari right. If you act like munhu ari right, batanidza maZimbabweans. Uno sabotage vanhu, uchisabotage every time we see your plans, you see your wicked plans. Wakaita live, unongo chita kubesha, uya akaramba kushanda newe, unombesha, uya akaramba kuita zvauri kuda nemari yako, unombesha, because you want to be a multi-millionaire. Why doesn't Bill Gates brag the way you brag? My message are funny, Isa. You are a bully because people are suffering. You bully poor people. You bully poor people. You bully poor people. You bully poor people. And this is poor. And this is poor.
shoti rake ndakaona papicture yari kutaura kuti hanzi vaiti ndine picture. Handina kumufonera uku ndichida kutomuprotecta ndikati ndine picture yako uri muhotera. Ndini ndakatomupa warning ndine picture yako uri muhotera Java. Ndanzi ndiiposte handisi kuda kuiposta. I am being kind to him. I am being kind kuti aiwaka uri munhu waprofeti. Saka zvikanzi picture rikazobuda hazviite. Akutonditi hanzi vaiti nekuti vaida iwe unopenga stereki iwe ndotenga nhingirikini. Ndotenga mota ndega inini. Ukunzwa? Mari yema-offerings iyo ndoyo unobva wauda kutanga kutoti you have where is the foundation of your money? It's from Christians. Respect the people. Respect the people. Don't diss on the same people who give you money. They remain poor to feed you. Respect them. You understand? Respect those people wanokupa offering. Ndo vanoita kuti utenge Lamborghini vachikublessa. Ukunzwa? Respect vanhu nekuti ndo vanouya vachisa offering. Waicollector wotenga Lamborghini wouya futi wotenga kudadira the same people. Shaz, no. Ina ndina mwana ndochika ini ndingana ndine chinhu chandakabviswa pafesi yangu iganda rekukwata. Ndosaka pamwe muchiona ndakashata kudai so. Ndosaka muchiona ndakadai so ganda rekutya nezvekunzanzi tichakubata tichakuita seika. Munotondibata but ndakutaura chokwadi. Respect the poor shamari. Utodanguvhaira ndinobhadhara 375 one workers and then unobhadhara because unenge uchivaita mutactic unofunga kuti wokaudza munhu yone miruziroza andi munhu anojamba. Aka munhu anotokupa kaLamborghini yake nekuti unenge wamuti unonzi Rose kana kuti unonzi Dadirai. You think we are stupid enough? Ina ndimbo kutye for any day zvokutanzi unowanzira vanhu uchi-shut down. Me, I have a gift from God. God Almighty. Haimitswe nevanhu gift yangu. Uti bvuma kupuswa, unoda kupuswa. Uda kupusisana. Waunoudza kuti everyday bvuma kupusiswa. Respect vanhu vane mari. Saka kana munhu ane mari anobvumidzwa kungodhotera munhu wese. Munhu kana ane mari anobvumirwa kungoti munhu wese wada. Jump how high. Jump how high. Jump how high. Jambisa vaunotengera mota shamwari. Wanzwa? Jambisa vaunotengera mota. Usani haundi jambisi. Pamari chin majaira indaika munopiwa mari yacho ikokoko. Zvemara munozvidawo munenge muchainitiatwa musatanism every day ndikupa vanhu mari uripa vanhu mari kuti vakunamateka. Do you know if you get broke today nobody will pay attention to you? Do you know? Do you know now ukati hauchisina mari iwe pasho ndo paunota una vanhu vanokuda iwe? Do you know that? Izvezvi ukati nhasi Java uchisina sendi hakuna kana tsuro inokuda. Vanhu vanokuda because une mari yekuvapa. Saka vanhu vanokupusa vakangwara. Vanotera mari yako havatere moyo wako. Moyo wako hauzi clean. Ukunzwa? Moyo wako hauzi clean at all. I would say it. Inini ndotaura chokwadi but ndonamata sha. Same mwari waunofunga kuti unonamata ndo same Godfather vandonamata. Vanhu vanokuda chete because unovapa mari. Visa mari uone vanokuda.
bvisa mari chete, just remove tumari utu uone kuti vanosara here. Skoronamatwa, hey, profeti zvenyu, profeti chi? You think you can control chienda kapa chigaro, iswa kapa chigaro. Iswa kapa chigaro pacho uende ipapo utonge nyika kana uchida ubva wati hang maititi ndife, because as long as I live in I stand for what I believe. I am not afraid of anybody. Me, I'm not afraid of anybody. And handitize zvinoita vanhu kuti vakatuka vanhu vanoenda overseas kunowanda. Handiwande uya padeni pangu. Ukunzwa? Handiwande kuti kana ndikanzi ndanesana nemunhu anzi maititi, then she traveled abroad and looked for asylum. Maya. Handite zveasylum ndiri paZimbabwe apa. You understand? Ndavakuteverei ivavo vakupe mari, uvape mari. Ina nditombode mari yako inini, handitomboide. Ukunzwa? Handitombode kana sendi rako Java. Motikari yauri kutaura yeo recently ndakatobva kuUK neimwe motikari. Ukunzwa? Sanjairire wewe. Mari yako kandipa imari ipiyo kunze kwe $100. Yawakanyebera kuti hanzi zvoni ndakampa 500. Bombo clat. Nufunga kuti ndinokutya kuti hanzi nekuti please musataure zviro zvabva maprofeti. Pane maprofeti anoyera tisingataure. Atinoziva kuti akomananga munhu uyu munhu waMwari. Wanga wapedza nguva yekuprofita vanhu. You are now all over social media. Are you cousin to Zuckerberg? Are you a cousin? Murima cousin Elena Zuckerberg. Wapedza nguva yekuprofita. Isusu maprofita atisati akambomaona achigalivhanda. Anogalivhanda achiita zvinhu zvemweya. Kumweya uriko, kunyama uriko. Where do you stand? Where are you standing as a man of God? Where are you standing as a man of God? If you are a man of God, where are you? In the world, you are there. In the church, you are there. Everywhere, you are there. Bombo. Tumira vanhu vako vari kufunga ivavo kuti hanzi vachauya kana kuti maboys. Hani magara makandichikidzira, magara makandikwatisa. Mukati ukauya kuZimbabwe uchazviona. Ende ndiri kuzviziva. Ende maZimbabweans, in front of this 7.3 people, if anything happens to me, let me tell you my top suspect. Twabam Passion, Mawindo, Tyra, a whole lot of people are involved in this. And I know they are planning evil. So if you see me dead anytime, yeah? If you see me dead or killed, those are my top suspects. I've said it in Africa. In whole. Murufwana ndisikuziya zvamakandirongera. Motoda kundiurayira social media. Munopenga stereki. Nofunga ndisikukuzirai. Ndikukuzirai nini? Makutoita zvinonzi ningirikini social media makutonga iri politics. Kuita politics mu social media. Atetozi warameni chayo. Because unogara une stress. Put this down. Write it down. If you see me die, if you see me kunzanzi ndarowa nevakomana, those three are my top suspects. Na my marketing. Very four. Murugunzwa. Very four man are very deadly. They want to kill me. Diba ndakutaurirai. Ndakutaurirai nasi whether you hate me or whatever. If I die today, it's Passion Java, Mawindo, Tyra Chikocho, and my marketing. Those are my 4 suspects. I have said my own.
nyangwe mukandituka nyangwe mukati chi andisina basa nazvo ndaneta nekutukwa ine. I don't care anymore. Ndaneta. I am tired. Mukazonzwa kuti pane maititi vapfurwa ndo matop suspects musambozvitsvage kuti ndiana uraya maititi. Team iroro riri deadly. Team iroro riri very deadly. Team iroro very very deadly. Deadly. This team is worse than the political people themselves. This team is deadly than the wizards. Nyorai pasi. Ndikukutaurira imini. These four will take me to my grave. You think I don't know? Every time munenge muchingota muchinyemera kunditira nice, you smile at me, the next thing mune muchindinyenye na useri. You come, you smile at me, the next thing munenge muchindinyenye na useri. You smile at me, next thing you munoyorwadzwa nei. If you say I'm a broke single mom, yes, okay, fine. Andina mari, but at least I am trying. Do you understand? At least I am trying my best. I take care of my 2 kids. Leave me out of it. Do you understand? Leave me. And chakukwatei mesenda ikukwatai. And chatombo kukwatei mimi vanu mimi. Mugunzwa. And chatombo kukwatei kanaka wani kanaka sendi kanaka bodzi kakadai so. And chatombo kukwatei. This is an allegation. I've said it. You will do it, boss. You can do it because you are capable of doing it. I have to say it. Saka tuzokonzoti vanhu vakatorwa vakarohwa, vanhu vakatorwa. Vanhu vava vari influential. Munhu kana ane mari ano influencer zvisina nebasa rese kwese kwese. Down this size as the basa rese mwando kukwata here. Mnodi kuya 1 by 1. Mnodi kuya mukadzi. Guru shushu kuita guru mandira kuruisa single mother. Mukadzi akarambwa. Munopenga imimi. Mukunzwa. Munopenga stereki. Mazimbuya ne vamwe mazimchembere ne vamwe mazichi. Inga wani mune mamori dzenyu. Munorwisa 1 mukadzi 1. Akatorambwawo zvake ane maissues ake. Naye take kudai pa Facebook. Naye take. Munonditira show off yechi. At least I work hard. I work hard for my money. For my 2 cents. I've never asked anybody for money. Mu life yangu inini. Ndikakwereta ndodzosera. Ndikakumbira ndodzosera. But kwa muri asana kambo kumbira mari because I'm not dealing. I will not bow to you. I won't sell my soul to you. Wani mukadzi wana akatorambwa ari kuzvirwarira madi undisiya ndafa nechirwere. Murudi undisiya ndife nechirwere than kuda undiuraya ne stress. Jealous godo ndikaita chinhu unona rimwe uri chirimpinyuka ndikaindoswa ndikaitwa sei because what's so special about you? What is so special about you? Ndotadza kuti life yangu inini ndotadza kuti life yangu kana kutombo chichi kana kuti chi nekuda kuti ndinoatakwa level ndaite hapana. Ndinongori munhu anongoya achitaura chokwadi chakaita majokes ake. Unoona vanhu vachagurumandira kuda kuuraya munhu wani kutoita meeting. You want to trend. Anyone who wants to trend antanga anyongora maititi. Anyone who wants to trend anoda kunyongora maititi anozoti amaititi vachataura. Of course ndotaura ka. I don't keep things. I don't keep secrets. I don't keep burdens. I let them out. Do you understand? Leave me alone. Because watenga chimbeda wadi kugadzisa imba yacho wanga waivaka here wakutobosa kuti ndakavaka imba ndakamuvakira imba yacho wanga waivaka ko wadi kuzotaura waivaka.
muri macultist. Imba tisiyeka isu hatina hedu imba, hatina zvatinazvo, tinodriva mavhitsi, tiri varombo, hatina vashandi 371. But what I'm thankful to God is God loves me still. Ndikatenga kaleda sofa kangu ke 1000 ndo inoenderana neni. Ndikatenga leda sofa randatenga nhasi 1.2 ndo rinoenderana ne 2 cents yangu. Iwo ukatenga rako 4 million tozitenda koe mari yaumofara nyika inenge yakawanda zvokuti you can buy a sofa 4 million. Mari offering ungete zvokutamba nemari offering inoiri mabhasketi ka. Muda kuita zvechikauti zvenyu pandiri munofunga kuti chii? I've said my own. This is my father's country. Andina munhu anondibvisa panapa mugo motokwanisa kutozondibvisa nezvimwe kwete zvenyu zvekuswera muchindisaiza padheni pangu apapo pasera. Ndapedza newe mumutaurire prophet wefake andiswerere izvozvo kuti yamana respect munhu ane mari. Munhu ane mari anorespectwa kana ane character. Kana une mari usina character, to hell with your money. What is a gafa, gasha, whatever? Ufunga kuti ndinofana kukunamata ini kukunanzva kuseri kuti hanzi ndipowo mari ndakakubhega kangani. Andambokutsiurere kuti vhura Instagram yangu yawanga wandihwekera. Nofunga kuti inini ndinokwata zvokukwatiswa nezvimota zveyelo. Handina mari yezvimota zveyelo. Ndinodriva kangu kadiki mwari achindikomborera. Nofunga kuti ina ndina changa chekuchechi kana nofunga kuti ndiri pastor ndingadai ndisina Lamborghini here izvozvo. Dai ndiri prophet. Dai ndiri prophet izvozvo ndichitori neyangu Lamborghini kana yepinki because ndechitongoudzwa vanhu kuti Jesu akazoda icho akazoda icho. Uda kutaura kuti wakarapa marabha. Wakarapisa marabha kupi 600 ina nhasi irimo munhingirikini mangu akaitwa scan. Makazouya leta chingoti takauya leta mobvuma kuti makauya leta kuti utanzi takusira maititi unonyeba uda kundisira because wanyeba kuti unomuvakira imba kamuvakira imba yawataura sada kunyeba uchanzi ndakuzvisiya vaka imba yaunenge uchinyeba unonyebera vanhu hobho ndida kukutengera mota ndida kutengera imba. Unomutengera kana 1 vamwe vese izvo zvingatende kumadance artist timabvunze madance artist esa kuti makapiwa mari here. Nofunga kuti kana ukapiwa mawaya vanhu vanopengeswa nemawaya utofunga kuti munhu isanopengeswa nemawaya. Handipengeswe nemawaya inini. Uunzwa. Panchatiza mnyika yangu nekuti hanzi ana pacho gara kwa America uko. Gara kwa America uko. Cheti. Inine watu tombori pa same level. Uyo une level yako yema Lamborghini, ini ndine level yangu yetu mota tudiki bosho kuti. Utati you won't fight a woman uchindi fighter. Unenge wabhadhara zvima 2 cents zvako kuzimbo life uko. Wabhadhara kakuti upiwe mukana yenda zoenda kapfeka bhachi rinodhura ndakapfeka morning gown iri. Inonzi chi andakatenga ku UK. Inonzi chi morning gown iri ku Primark. Iri ndere ku Primark 20 pounds. Iwe wana jacket rako re 20 million tinozvitenda. Handizi level rako. Chisiyana neni bozi handizi level rako. Waize? Iwe ita zve bhachi rako re million. Ini ndoita zve Primark yangu. This is 20 pounds. 20 pounds.
Primark. Ladies and gentlemen, I am wearing Primark for 20 pounds. For me, wearing Primark for 20 pounds. Iwe, you are wearing Bachira, Harry. Yes, please. Meno wango ishtaura. Rent tenda but haizi yangu. Mari yako haizi mari yangu. Mari yako haizi mari yangu. Waize? Nino respect ya mariri mungu mangu kwete mari yako. Waize? Ndakufa undiurayiseka kana uchifunga kuti ropa remunhu rinongoera. You think we come to social media hatinowo mabackup kana hama kana kuti maspirits anotiteverera? Priman yoyo ndo yandakatotenga ine ndakatuta zvinhu kupriman zvema 20 pounds mark 50 pounds according to my level. Iyo bhachi rako rahenry yeta iroro 20 million ita izvozvo zvebhachi rako. Ndapedza iti. I don't compete palevel rako. Une mari iwewe but usandijairire. Waiziya? Une mari but usandisaizere. Gara nemari yako boza handidye newe. Waiziya? Urikuitisa vanhu ma-artist chaiwo ndiwo unomarwisanisa iwo. Ma-artist chaiwo. Ma-artist chaiwo ndiwe iwewe unorwisanisa ma-celebrity. Ma-celebrity unomadhumanisa kudai uya akaramba kuuya wakumudai uchimunyenyena uko oita zvimape nyenyenyenye W hausi ndita W yako yoyo ndezvako neW yako yoyo ukunzwa W yantu hell with your W tese tiri kuenda kugenda tese we are going to hell because a lot of you are fake. Saka usambofunga kuti ungaende kudenga iwe ukaenda kudenga ndogara pachigaro. Iwewe wakaenda kudenga ndogara pachigaro chamambo chaicho ndine icho tuna vanhu left iwe ukaenda kudenga pashoniwe. Inini iwewe ukaenda kudenga inini ndinogara pachigaro cheushe. Iwewe ukaenda kudenga. That's a bet. Auti pusisa panapa utafunga ndatiziva anonzi ma-men of God. Ma-men of God unofunga ndatimazivi. Ma-men of God ari kuti azvishamiso uko. Ma-tractor ema-groceries. Ana Hubert vai vanoisa pano nekutaundi uko. Vanenge vakazadza groceries. Asi makambomona chuya chiti nyenyenyenyenye. Munofunga kuti vanowo maFerrari, maLamborghini. Munofunga kuti havana vana bushiri vaive. Vanoyera vanofamba makambona vachiti nyenyenyenyenye. Iwe ndio wazo nyanyoshamisa zvokudini. Apa maraba nakapfupi vasiyana because of you kungosvika kwenyu panzvimbo. Makupesanisa vanhu. Perapedic inoita here muimba inenge ichitangwa wadi kutanga wakaimbosenga perapedic kana uchifunga stereki. Mutenga perapedic munhu arugara mugomba. Twadi kutanga waisa flow. Anti unofunga what is a John? I don't think like a billionaire. Do you think if I don't think like a billionaire I'll be here today? Do you know I used to stay in a shack? Do you know? I used to stay in a one room. Do you know that? But because I think like a billionaire, like you think, you also were suffering before you got rich. So don't undermine or underestimate anybody because you passed through that poverty. For you to be bragging is because you always coming from somewhere
Every successful person anotobva somewhere kuti ashike pari. So don't act like you just fell from heaven with your Lamborghini or Ferrari or Ferragamo. You were once a broke-ass person and you worked hard just like we are all doing. Do you understand what I'm saying? So usati dise tiri kutozamao kusvika pawakasvika. Do you understand what I'm saying? Every successful person anobva kure. Of course, my house cannot be compared to yours because you have a mansion. Because the church obviously bought for you. You understand? But you don't because some of us, we are women, we are working hard, tirelessly. We can't sleep, we can't rest. We are working hard. Ndotengesa kana masweets, ndotengesa kana madomas, kana mabrugu ndotengesa. Kuti ndiramise vana vangu tu vandakapiwa. Then you just come uchiti disa mabasa yedu because une vanu 370 vaunobhadhara. Ega vabhadhara ina this part of your employees ka. Why is it? And it's the part of my workers. Because I was often got in Ningazombo, Fandaka respect. Musuya Jay Wakatonyeba pa social media, Dampa 500 US might it. Wakan depend, Wakan pa wire. Once the board Rango wrote to it as saying, I watched out as saying, Utanzi, board Rango tap was an out to me to say. In the Amjuda, what is Savanum, Jungo to Muntomita say. Hakuna muna kango mga maksena ne mari. History ya maprofeti wobo vamavakabva kuma chechi mamwe vachikura vakashika pawashika havana mabviro vakavhairira vatendi vavo. Ini ndakabvamuka shak. Why I'm proud of myself, guys, I'll be honest with you. I'm not a rich woman. I am not a rich woman. But what I'm proud of is now I can afford to buy myself a car. I can even afford to buy myself a car, even 3.5 not to ketu, not to isoka mota kampamba, maizia. I can now afford to buy myself furniture. I can afford to buy myself everything, take my kids to school without anybody's money, making me a proud woman, a hero. So don't come here dissing on my grind. Don't come here dissing on my grind, because me, I'm a real hustler, baby. And it is a church is a good thing to be say offering. Why is it? And you are ushandi unongoti mahumba Bruce Kadeya baragadia madea vanhu vatobvisa mari manje inini ndikwanise kuti hanzi Bruce Kadeya ina ndikwanise kunyebera ne Bruce Kadeya iwo kana uchikwanisa kunyebera kuti Bruce Kadeya jojo mtactic wako wekuita mari. But inini ndinoshanda. Why is there? Ndinoshanda andite Bruce Kadeya ndiri pachair. Ende pa mama na mirapa usingatembe ne backup fight chayo usingatembe ne backup ndo pa unonyatsoona kuti ichi chimuruma chisi chimkadzi fight chayo ukunzwa kwete yekutumira matags mutemo chayo kuti get ngende bora ngende java roba maititi ndo pa unoona kuti nina andiitirwe yoyo wangu ndo pa unoona kuti ndiri murumari ari msketi ukunzwa nditombo kwati usatombo tumire mataxi zvemataxi mataxi anondirova one on one chayo kuti kunga zvibakera kunga unonyeba iwe ndozvataka ngongoma yatodanirwa tichinzwa yemafight. Iyi ndongoma yangu chayo samba unyatsoona kuti adzi comedian seri kwa comedian kune soja gamba ranzwa nekuabuswa ukunzwa gamba ranzwa nekuabuswa rawakatarisa uriona here gamba ranzwa nekuitiswa saka ndikakubata nechibhakera chiziva kuti chinouya in 7 stories ndokupedzera shungu dzemaproblems angu one aka
aka kachibagera kauri kuona funga kuti ndingatokukwata unoswera uchisaizwa munhu akaita mudiki kudaro anda kutyiwa madheru munhu wese neni namaititi haumboite kana fight nenanzi vakadzi takanzi uchidhisa unodhisa kabisira unozvikundidhisa uchiunza taira nekuti wakamutengera itaika yamunenge muchiita asi munofunga kuti tisingazivi yamunenge muchiita here you honestly think teti tisingazivi zvamunenge muchiita uda kuya panapa uchindidadira utonyari kundidadira ndine zera newe here inini ndine zera newe haunyare kunditsvinyira kuchinyiro single mother haunyare kudhisa single mother hautonzwa nyadzi dzekutongondinyaro maprofita nhema real prophets are there kwete zvokuti unoona panapa utanzi ndiite profeti unoitwa profeti uri profeti vani uri profeti vani iwe unomwa manatural juice yako idomwa kokwe ndepound sotora jangi panapa ndakakukumbira utengerwa mota kupi handina mota here inini handina motikari saka ndakakukumbira kupi ndakakuudza kuti usangonditume kuposta zvinhu zvako usingandibhadhari inga vamwe uri kubhadhara nemota wani nemari saka ndibhadharewo bhozi uri kundituma wakuti ndakakukumbira mari wakangouya ndingangoye kuairport ndisingazive time dzauri kuaraiva inda uchida kundita kunge dzubvura ndinda uchida kundita kunge wai iwewe ndaiziva time yauri kusvika kuairport sei ye ndaiziva sei arrival time kana musina kunditi endai motora maititi muuye tikutore asi mahwindo here akati endai munotora maititi zvanzi najava tuyo kuzokutora iko airport wakuti hanzi ndakauya ndichimhanya ndingatyokere makumba angu inini kuti hanzi hamusiri makati ndiuye here ndikushutei life waida ngondituma mahara unofunga kuti ndiri mutumwa wako here iwewe uda kundita unge hwai uda kundita zvechihwaiwai geto unoita zvechihwaiwai post ende haakumbire anongoti post ndikati haungoti post handiti unokumbira ukangoti unge munonzi peji racho ndiwakarishandira zvinoita here ndakauya ndikakutora live kuarrival time yako ndaizira kupinini kana musina kundideidza oti hanzi maititi vakangouya one personal koma $20 emunamato wandikanganwa wakangana kuti wakandimbondiprofesa zvisizvo futi hazvisizvo zvakatozomboitika futi chinda unorara kane bhachi rako ini ndinorara neyangu 20 pounds primax jacket wanzwa saka mari yo kana uchiti ndakaitaura mari kuti ndaida mari of course ndaida because haundishandise mahara I am not your servant saka ndakatoti ndipe mari ndikuadvertise ndo basa rangu andishandire mahara ndosaka ndakakuti inga vamwe uri kutengesa uchipa mota nemari ko inini ndipeka ndikumakete saka chakaipa chii
wakunditi hanzi handikuziva unaundiprofita dream yacho yakazomboita kamutopasi yandakabhadharira $20 nhasi wakuda kutaura kuti kwanzi iyeye usandidzvairire wewe unzwa usandidzvairire nyenyenyenyenye usandidzvairire pafeya chaipo top notch uvaudze kuti uyati tipewo mukana timborovana namaititi uone kuti ndokubinha sei usandidzvairire kana uchitonga-tongera uchitorera mari ina handidi kutongwa zvekudaro handitomboda machatsi arimo mufoni ndichipedza da kuisa ndakatombomupa warning andihekera page akaridzosa after 3 days page rangu richidzosa akutaura kuti hanzi handitaure naye ndiya handakamuchinjira namba hausiri wakauya nenhamba uchiti hanzi this is my new number maititi wakuti nini ndakakulikira namba unonyanyoshamisa chikwewe unondichinjira namba yechi unofunga kuti namba yaunongogovera munhu wese ane mbiri ngati unoda kuti akuitise mbiri iwo ndiwega uda kusara une mbiri wakapfeka crown ndiwe jesu here unotokonza hanzi ngatina matei passion ndiwe jesu uri jesu wani namatwa ni vanokunamata ina ndikunamati kana handitombo kunamati and I will never I pray to God Almighty handitombo kunamati forget ndikunamate kana because ndotoda kutonzi ndinamate java ndoti kunamata mwari ndapedza mwari ndichengeteiwo ndiri afu ndotiwo java ndinichengeteiwo unondichengeta uri muchengeti wangu kusvika pandasvika zera rino iri unofunga kuti zera rino iri ndowanga wachimbonita kuti ndirarame yeah torotanzi usatuke munhu ane mari saka ndozvaunodenhera vanhu kuti tisakutuke nekuti une mari yeah nekuti une mari hatifanire kutombonangirira because une mari inandibhege kumba kwedu isusu kune vanhu vane mari muri kunzwa vabvunzei vanokuda kuti kana ari zaferistas bhege munhu ane mari ndinotogona kurara nenzara nchimwa mvura ukunzwa ndichidya sadza nemvura kudai dzani kuti java ndipo mari yemuriwo unonyeba iwe unonyeba tamari yako yo tunoitenda but usanjerere watinti umfazi watinti mbogoto ina ndikukwate gore regonzo ndiwe gonzo racho iwewe unotaura ndiwe timu yenhingirikini yacho yakataura ndiwe timu yacho iwewe ndiwe gonzo ranyenyena vanhu vese kunyenyena kudai so ndozvawakaudzwa kuilluminati kuti enda unovashandisa stereki kuzovaunganidza mu1 room ndozvo wakatumwa kuzounganidza munhu wese kuti gather all the influential people, the musicians. We all know the world is coming to an end. Better not be the angel watumwa kuzoimisa. Why is it? Better not be. Ndatopedza newe ndapedza newende handichatotavuri chero ukazouya ukamira pamusoro pefuru gudhu chero ukatenga motikari inenge foni inenge ichiti tuipaka handinei nayo ndodhiraivha yangu diki
chero wakatenga motikari inenge ichitaura kuti good morning Mr. Jama, how do you eat today? Handinei nazvo. Hausi prophet iwe uri comedian uya. Waize usataure zveuprofeti. Level reprofesi rakatobva pauri. Kana iri gift, kana uri profesi kayakatiza, kana mutactic wemechi dzako kawakatiza, ndosaka wakuchuna in industry yenhingirikini, because chawanga wakatora ka chekuona ka nemamwe maeyes ka chakafedha. Ndochokwadi. Maziso ako kana kuti 419 yawaita yaya iko nezvaichisipo, iko nezviporofita munhu. Kana uchifiti uri muprofita, ndiprofita inini. Uya undiudze madipesai. Ukunzwa? Uya undiudze madipesai, unditaure life yangu kana anything chandisingazive. Tione. Zvakatopera mhepo yaya prophecy yakapfura pauri kudhara. That renda raya rakabviswa pauri kudhara. Ukunzwa? Renda iri rakabva. Anointing ye prophecy yakabva. Ndichikutaurira inini. In the prophet were my streets, the street prophetess. Wanzwa. I am the street prophetess. Your anointing went away long time ago, passion. It vanished. Wapererwa anointing yekugesa mazita evanhu. Wakupinda mu industry yekuda ngotaura. Chimbodzokera ka umboita prophecy. Yapera, the holy veil is gone. It's gone totally. You are no longer an anointed man of God. The veil, it went away long time. Wanzwa. You are no longer a prophet of God. Ndikukutaura inini ndiri prophet wema streets. And I would declare and decree that nothing can happen to me. In the same God you pray to is the same God I worship. Nothing. Wanzwa. Nothing. The anointing is gone. It's no more. You are just a passion without any ETC, without any anointing. You are now just a passion who made money through church and faded. That's it. The peda. Uchisiri java. Waize. Usa wakutedza inda. Uyatimire muraini zvezvizvi. Vanhu chaivo chaivo vausingazivi. Tivamise muraini umboita zvako zviyo utaure kuti hello, your name is this. I saw this. Say I saw a man. I saw a woman, and I saw a cow. And then, if you saw a cow, and what did the cow do? Ndapedza newe. Ndatopedza newe. Ndiri prophet wema street inini handitomboitiro ndakakura muchinamato. Handivharwe maprofeti echokwadi ndomaziya. And amumbobve makandiona panapa ndichitaura jangi about them. Nyangwe vakanditira kana chi because ndovaziya. Waiziya? Vhara vaunovhara ivavo, not mina. Not mina. Kana iko kuteritori yenye maprofeti koko unovaudza kuti amaititi vati house pro. Ndozvandataura inini. Ndapedza. Chenda ikoko munopiwa mari uko. Waiziya? Chenda munopiwa mari ikoko. Ina handidi mari yako wangu. Hauna handina. www.getaway.com. Siyana neni. House kuda. Problem.